The Administrative Assistant to the Bishop Ike Niwatiwa, Reverend Dr. Zebediah Tendai Marwangepo, on the 6th day of November 2015, hoisted the Zimbabwe national flag together with that of the United Methodist Church to mark the historic presence of the Zimbabwe West Annual Conference new head office on number 10 Harvey Brown, corner Blackstone, in the Milton Park area of Zimbabwe's capital city, Harare. West saka naizvozvo tinofara kwazvo kuti tiri kukwidza uyu mureza tiri kuimba anthem yedu yenyika yedu. Zimbabwe West Annual Conference tiri pano pa10 Harvey Brown Milton Park Harare. Uyu ndiwo mureza uchataridza kuti tiri pano seUnited Methodist Church. Nokachira uyu mureza sechioniso chedu chekuti isu semaUnited Methodist ndiyo nzvimbo yedu yetinozonga tiri kushanda vhangeri richienda kunzvimbo dzese kurinofanira kuenda tichioperata tichibva panapa tiri ku Zimbabwe West Annual Conference pazuva ranhasi iri riri zuva rekupira kwedu kuti taapano Mwari.
mumweya izo chinokosha tipe ungwaru nerushingo utandura zveumambo izo dzakanaka soda kusandira imi baba nekutrava Jesu Kristu nekumutewera tipe ungwaru nerushingo kuti tizoganira navo vanomuda tizoramba tichitsvaka Baba ruponeso rwenyu tisazofuirwe mumashure mutibatirei tipe ungwaru nerushingo rutandira imi Baba nekusinga tikuya pamberi pechigaro chenyu pabwadi rokudenga mukati mezuva ranhasi, zuva iro makatirongera, zuva iro makaziva kuti sevana venyu iyesu tiri pano, tichamira pano pakusimudzwa kweiyi mureza. Toda kukutendai Baba wedu nekuti zvese zvatinoita sevanhu imimi Mwari munenge makatozvironga mukati meprogramu. Makanga makazviziva kuti panzvimbo ino iyo yakatanga ichinzi nzvimbo yokuti vanhu vagare nemhuri dzavo, imimi Mwari manga makazviziva kuti rimwe nemakore iyo inzvimbo ichasandurwa ichiva headquarters yeUnited Methodist Church muZimbabwe West Annual Conference, nzvimbo yekuti basa renyu rekuenda kunogadzira vadzidzi richange richirongwa pano. Tinokutendai Baba wedu, makanga makazviziva, saka takaona kunyange nemaresources imimi Mwari muchiita kuti ave mari dzichisimuka kwete muungwaru hwevanhu asi dzichisimuka nekuda kwenyasha dzenyu nekuti muri program yenyu manga makaronga. Toda kukutendai Mwari neiri zuva iro mamisa kunesu mutungamiriri wedu akamira ari muofisi yabishop wedu pakusimudzwa kweiyi mureza wenyika, kutaura kuti semaUnited Methodist tiri kunamata Mwari tiri munyika yeZimbabwe, nyika yatakabarirwa, nyika yatinokura tiri munaiyo, nyika yatinoda kuti vanhu vakuzivei, nyika yatinoda kuti vanhu vatendeuke vagamuchire ministries. Tinokutendai Mwari nemwana wenyu wamashandi. Tinokutendai Mwari, mwana wenyu ari mubhutsu dzabishop wamakasarudza kutungamirira Zimbabwe West Annual Conference, mureza weZimbabwe West Annual Conference wasimudzwa sepanzvimbo ino kutaura kuti the United Methodist Church iri panzvimbo ino ichiita basa rake. Tinokutendai Mwari, tinokutendai kunyange neichi chita congregation ichava munhoroondo dzekusimudzwa kweiyi mureza. Tinokutendai Mwari, vana wenyu wariwa basa panzvimbo ino wamakasarudza zvakare munguva ino, mugore rino, panguva ino wapinde nekutanga kuvawa basa mukati meaya makosi. Tinokutendai Mwari nekuva kwavo pano. Tinokutendai Mwari panguva iyoyi patiri kuchizopedzisa iyi program mazita mafamanisi masaeri pachabirwa pano. Toda kuramba tichimboona imini Kristu nyasha dzinoitirwa panzvimbo ino, kuti vese vanosvika pano vati praise God, haleluya. Vanosvika vakaremerwa vorerusirwa muzita raBaba neremwanakomana neremwana. Unonyatidza tenzi kuti Jesu Kristu rwenyu Mwari Baba nekodzero kwemusoro kuti kudze nekutungamira kubvira nhasi kuzamarira mukusanganise muzenyu usingaperi.